varume ndatirorei ndatinobvisai mari nekuti kana uchida munhu nemwoyo unozowana umwe musi achirodzwawo neumwe munhu. Why? Hauna kunorora zvimwe mari wakaibata, but kana ukasina mari zvinowanikawo. Kusanga kwati kuita zvekare pano paHadzira Radio 263 ndine hangu uyo tiri nezidumbu rangu ndikuzivisei manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Handina dumbu but mai manje richabuda. Handiti kusubscribe mahari tena on that notification bell. But Zimbabwe update yandinoya update iyo ndakairekodha marimwe zuro. Murume akabuda panapa pa YouTube channel, kana usina follow Hatrara usitoiziya video iroro. Akabudikira achitaura iye kuti ndakawana mukadzi wangu achirodzwa kune umwe murume. Zvisinei iye nyakurodzwa uyu, tauya neaudio yake achitaura zvakaitika. Ndine next update yava seweek neochivayo iri pe next vachipa vanhu mari kuchechi yekuAnglican. Tatwe nezvizere. Ndingangoti ndichokera kumashure baba vandakadanana nawo kuti first ndingangoti roughly maybe 6 years. Ndingoti maybe 6 years. Ndichidanana navo havanombira vandiudza zvokuti vane vakadzi. Then pavakazondiudza kuti ndane mukadzi maybe tatoma 4 years tichidanana. 4 years. Vandiudza zvinzeo pandakabva ndaona kuti inini kuti ndirame ndichidanana munhu ane mhuri yake ane mukadzi kumba hapana chandinchigadzira bhozi inini ndandiri single mother. Saka ndakaona kuti handibatsire kuti inini ndinyanzanzi ndinochika ndoronga nemurume womunhu. Hapana. Ndaitawo muvhoni yangu chibva ndatsvaga mukomana ndakadanana naye. Chibva ndadanana naye mukomana wangu for 2 years. Tadanana for 2 years baba ava vakazenge vachindifollowa vachindirova. Saka ndakazomupedza ndangoita sei plus relationship yangu chona ndandisasamboconscentrata zvekuti ndandangogara ndine maproblems relationship. Wati vaikurova? Vaikurova how? Izvezvi takatogerwa musoro, handina vhudzi mumusoro raradambuka rese haisisikireti havana asingazizivi mawitness kana achidiwa ndinawo. Ndairohwa chaizvongoti vanhu vaizongoti relationship ndezvazvingori kusvika ndatozongoona kuti saka inini kana ndikata muno munhu ndikatifolewa ndichirohwa ndosvikepi vanhu vachibongoti maybe anongokuda maybe ndiyakanzi murume maybe anangorelax. Ndatoramba mukomana wangu uya. Ndaramba mukomana wangu uya ndakabva nditanga kudanana navo tichingofambidzana ndichibva ndasvika pakuzvitakura ndakaita nhumbu. Nhumbu iyi havana kuda kumboti. Apana ndiri kumba kwedu ndichibva ndakati naini saka toita sei ndibve pamba pamai munongoziva ukaita nhumbu uri pamba pavabereki. Aiwa zviite. Ndiri mvana iri kuchengetwa pamba ine mumwe mwana. Ndopandakabva ndati manje ndinoita sei? Tiri paimari ndichagika ndakawana romu kedu chero tikatanga chirara pasi okay ndikusvika zvaita baba vanga vasingatori kundipa mari inini ndoita zvechicross border nditengesa ndakazviona mama wangu ndo vanenge vachingondisa. So ndakabva ndangoita vanhu vanangoti arga mutore mari dzangu sokuti inini ndada kutya kuti amai unovaudza kuti chii ndaita nhombo apa une mumwe mwana ndangu itouya kuti ndatvaga tumari ivo vanenge vakanipa mari goya $50 imwe yacho ndakatoita itobvuta mari yavo yakanipa inenge yakatozosvika pa$150 chibva ndatodai ndikati ndika ndingotenga zvinhu zvangu bva ndatongotora mari yangu kuti ndenge ndingori nemari ndatotenga property yangu takutotanga kuita sei kutogara. Baba vati mari yemuriwo vaigona kunyima kana kupa pondo apa mumba hauda muriwo pamwe gasi hamuna mvura kwadaigara mvura vaita zvekutenga mazona. Saka pachona inini sekuti munongozoti ukaita mukadzi ukangochizoti inini mari ndoigona kuitsvaga ndichiiwana nditi unokangonyengerera murume kaike kanogona kusvika pakupera. Ndakanga ndisakatonyengerera ndangovasiya tiita sezvekuti nhumbu kutobva kwayo ndaitengesa nekunopisa ndandingazvisarudzi kuti kunopisa kana kuti kunoita sei ndaitengesa ndichifamba. Saka ndoona kuti nenhigiri nemastatement ainyorwa kuchipatara ina kuti nyama ndakaneta ndasingawane enough rest. Now you're fresh. Rendi chacho vaiti kana mwedzi wakutopera takuma 20 something. Vebva vatokutsvagira nyaya motonetsana. Kana ngokuita zvezvo kuti vanhu vaizoti uyu munhu zviripo zvimwe zvokuti mimi kana kumba kwenyu mundu monyandoziva kuti uyu ndikangomusokoswa kudai so kana kuti ndikangomudai so izvi hazvidi tinotoburana handimunoziva. Ndozvaaizo ini ndaibva ndatuka kana mupopotera handitiobva nditi wandituka inini wanditimbwa inini ndoti urimbwa ufunge ndataura nebitterness ndakaremerwa ndiri munhu ane mwana wangu ndoti murume wacho ndikuti mimba ndeyake yachona haasi kuda kuita take care of myself. Ndikaita mabills ndakazosununguka mwana ne6 months mabills kupa renyatwana ndakaiswa pamedical aid namama wangu aingoti handina mari kusvika dai papasina medical aid ipapo ndakaorera kugoma
ndakarwara pekutanga ndofunga ndikaita 5 days pandakatanga kurwara because ndaidrena mvura mudumbu mwana kusvika asara asina mvura. Akauya ka1 kugomo musi waakandiendesa ndopa akabva agumira ndine imwe friend yangu ndiyo aita akabhasikora achituma achita sei ndobva ndazorwara kechi2 ndobva ndaenda ndofunga ndopandakazonosununguka ipapo. Musi wachona ndakati ndasununguka zadai achiuya kugomo tichipisa mwana tichifambisa process abva yangu tidhamba mutauni mamheko akabva ati ndine vanhu vangu vanoda kuona kuti sei 2-3 days kana kumba kuyozondicheka kuti ndaita sei. Ndakazorwara zvokurwara zviya ndofunga chibereko bhozi masunungiro andakaita handidi kumataura pakanga pakaipa saka ndakazorwara. Ndakazenge ndakurwara vanhu vakati pamwe chibereko zvinoindazivei ndairara ndichiungudza usiku hwese kuandibikira ndiani ndadyei kuanditarisawo ndiani ndopandakazodemba naye ndopaakazouya chibva taenda kumashops unoziva munyika achitoti handina mari ndikatotora neimwe mari yangu ine ndikatoenda kuchipatara ndikanobayiwa mainjection 2 nematablets andakaita sei andakapiwa mamwe acho ndandatokwanisa matenga bhozi yaita hana mari tibva tagara zvezvonguti aiuya paanoti ari kuda iye kuuya aiuya kana pakati usiku kana kuma12 kana kuma1 handiti obva auya handitika ende auya nguva idzodzo pamwe pachona aigona ngouya kandiani kuti munhu ane 2-3 days uchimuti kana ndikukumbirawo mari yemuriwo ndikukumbirawo mari yemuriwo ndikukumbirawo zvakati mumba munomu hamuna chakati mumba munomu hamuna gasi hamuna chii oregedza kuuya ozongouya musi waanongobudikira obva angoyo obva akukwira obva ati handabari obva abuda oenda kumba kwake unofila sei ndiri munhu handizi zvadaro baba vakandirwadzisa zvokuti kana izvezvi zvavari kutraya kuda kuita vakazviita ndikarambawo nemurume wangu naMwari ndinozviurayawa nawo ndinorwadziwa nababa vavo nezvavakatiitira zvese ndeishingirira ndichitira kuti neMwari zvino izvezvi ndapinda musecond marriage yasecond marriage handiri zvinongobuda here musecond marriage ndopinda muthird marriage ndandindatowo murume wemukadzi wenyika yese ndovachinjanisa varume ava kuti vanganishiudza vamwe kana masahwiro angu pavaiona mumba mangu mazara property because ndainge ndakutenga zvinhu zvangu chitamba maraundi angu chitengesa chitenga property yangu vanhu ndetongowati ndiye atenga but hapana kana chaakatenga hapana kana chachiri chake. Izvo zvakasvika pakutora mubhedha wangu funga kuti akanga anipa mari $50 achinditenda kutenga mubhedha wemapuranga ndikati inini kumba kwedu chaive ndorarira paqueen bed mai vangu vakatitengera tese tine mibhedha yakanaka ndorara pamubhedha iwoyo ndibva ndatsvaga mari yangu bva ndaenda kunotenga king bed yangu. Mama wangu ndiyo andakapa ndati mama chene munitsvagizira mubhedha mama wangu akaenda vakanonditengera mubhedha handika risiti yemubhedha izvo zvitinayo but akasimudza mubhedha akaenda nawo takanga taakungogarisana zvezvokuti ndakangoti musi wauyawo ndiwoyo ouyawo kukwira obva aenda apa iwaiziva kuti angane murongo achiziva zvako wanga wakuzozviziva apa pandanda kuzviziva zvokuti ane mukadzi but sekuti ndandisisina option yekuti nini ndakanga ndaita nhumbu ungangoti waita nhumbu mamarambana mino zvazvingori zvinhu zvachona. iwo nemurume uyu wacho wari kunzi wakazonoroorwa naye manga mazodzokerana here kana kuti mamaita sei? anga tisati tadzokerana lakani musi wakadarika ngatononge 3 days asingatombouye kana kumba aita 3 days dzasingauye kumba kwakuzongobudikira zvezvokutoti akadarika neparoad bos pamupangu papari paroad abva adarika neparoad handiti kwakundisvikira ndiri pako ndandatofonerwa neiyeyu mukomana aiso ndikati tinada kuda kuroora airtime yangu yarira ndakuda kuroora atenda ndine musikana wangu wandiri kutofambidzana naye nditori serious naye titori muserious relationship ndikati ndopataingotaurawo nyaya munoziva zvezvokuti unenge uri lonely apo unenge une pressure nelife zvoitoti paakanondiudza ndine musikana wangu wandida kuroora ndakatorwadziwa ndikati dai hangu ndakashingirira nemukomana wechiro taingonesana mangodza marelationship hakuna relationship iri stable ndopaakabva ataka kundisoma bhanditi anzi ndipini da kutomutuka da. Alright. Hello. Saka ndakabva ndamurambira nepini yangu ichi yefoni akati iwo uri kutodanana naye dho ndandisati ndingatombodanane naye honestly ndandisingatombodana naye akatondifonera achitondiganzira achitoti ndakuda unoroora chichichichi ndakutonotora musikana wangu tori nemusikana wangu ari serious wakandiramba chichi ndikati yosha zvakaita se zvakapera but andomubvira ndamuudza hangu kuti inini ndakatoitawo move on like nditori nemunhu because ndaiona kuti hazvisinesi ari kuti ndishambadzire ndakasvika pakurwara kurwara kuti asiya mai vangu kana atete kana mbuya zvavo vakauya kugomo uko ndichirwara
ndakagara ndisina kana chikafu gomo ndichipiwa zvikafu nevamwe vanhu vanenge vandakasvika ndichiwiriranawo navo mungoziwo mumawadhi iye asingambonditeteki saka ndakaona kuti haisi nyaya pane zvimwe zvekuti ndinoshambadzira zvisiri necessary zvadaro vakabva vatombondisiya apa mwedzi wangu wakutonopera ndingangoti vaingototi mwedzi kana wakupera vanga vasingashaye problem mwedzi wangu wakutonopera kutodai ndichiva ndatodai mandatuti mama mbondijega iwo mari yerenda handina baba vaya vaita se vaenda vatondiudza kuti uya nehembe dzangu kana kuti dzipisa ndikati hai nhembe dzenyu handikwanisa kudzipisa ndikatoita se ndikatouya hangu nadzo ndokudziendesa kwandakaita se kwandakaita ndibva ndatobhadhara renti ndazoona mumwe musi vabva vadzoka zvavaita vaienda kushamwari yangu tatenda ari kurarama sei ari kuita sei like ndesingoti pamwe ivo vanenge vaida kuti inini kana kuti ivo vakati vaenda nditikavondoenda ikoko ndichinovanyengerera ofcourse inini asingakwanisi zvomunyengerera munhu ndonyengerera munhu chii rendi mai vangu chero zvaindiomera kana sadza ndairishaya kumba kwangu kana kwaita se ndeimunodya kumba kwedu ndoya kumba kwangu ndoita se ndorara hapana kumba kwedu always welcome hapana pandaimborambwa kumba kwedu saka vanga vakuita izvozvo zvokuti musi wavanenge vachida kuuya vouya vongokunyenga ubva waenda iwo wakambobvunzawo here mukufambidzana kwese nguva yese iyoyo kuti kwasei usati waendawo kuvabereki vangu wandibvisiro nyange tsvakirei kuno zvakuchiunganidza mari ndikatobvunza ana tete vangu ndikaudza vamwe tete vangu alike ndongovati tete pakuti ishamwari yatete vangu vamwe vachona vandakatoudza vamwe vachona ndikatomuintrodusa vandaingototete ndaivati tete nekuti munhu wandakawirirana naye akangondinzwisisa saka ndanda kungovaonawo satete vangu vakadaro vakati bamunini tsvakirai kuno vaibva vatete ndikutotumira munyai nhasi chaichai ndobva ndatodai funga kuti munhu kana kuti mwedzi paumwe manthi mwedzi pawakapera last month yapera ondiudza kuti ndatouya ne$100 ndichida kutotubhadhara rendi 2 months because ndaibhadhara $45 ndatouya ne$100 ndototubhadhara rendi for 2 months ndikati mouya saka mama ita sesikanzwa pawandi ndabva ndasvika wakatomudhura utori muchiku karadza kuti unozvigona vachingodaro saka ivo vainge vakuhwanda vachibvunzwa chito kuti kwei wakaregerere kunge wakabhadhara nhekereni tsvakirai kuno vaingohwanda nekuti anzi ndaiona movement remumwe wangu but ndakanga ndakatodzikama ndaitova munhu bhoko kana George neumwe wacho George makazodanana zvaita sei alright Georgewo amenoti chii chakazoitikawo nemusikana wakewo murelationship yakewo achibva vanetsana aminowo zvavakatongonetsanawo ivo mukomana nemusikana anzi akaramba mukomana here handii hauzoite nditite kubvunza kuti nyaya yacho yaiva rei saka zvadaro ndopakabva atondifonera umwe musi aitova manheru batataura conversation titongotaurawo nyaya but ndisatatoenda ndine zvati break ona ndarambwa ndikati zvangu wangu zviriko I think the marriage is zvakusikirwa isusu patitonga kutosteko but pandaudza mama wangu vangu tatenda ndaimufarira zvangu vasikana vako vese vawandiintrodusa so far 3 tatenda pavasikana vako ndiwandotoda pana tatiende sokini ndasina kutombobvira ndamudza zvekuti ndanditombori nemunhu wandaimbodana naye kana kuti chii pandatonga unototi zvazviri necessary pangu apa iwe wangodzokera kumba kuna mama vanga uchiri mese nebaba wangu achidanana nawa inini ndandisati ndadzokera kumba ndaisigara ndega sekuti mumba makange matuwo mangu hapana chavo chandanda kudya rendi ndanda kutozvimiririra like last month ndakatoti George mbondipoka 20 ndakatomuti mbondodzero 20 shazvinhu zvangu zvitori pasi tichitongotaurawo ende ipapo anga asati atorambana nemusikana wake like wakatorambana nemusikana wake ka ndofunga zvaane 2 weeks wiki rechi2 rachiona ravava after varambana ndo wiki rakabva tongoti tatenda ngatidzokerane ndichibva ndatongoona zvakakodzera kuti ndidzokere kune mukomana zviri nani ndiende nekune jaya panini ndiri mubvana murume wokuti chero asina mari chero akaida sei chero nhamo inotiwana tiri pamwe chete akawana dhora anozoti ndini mukadzi wake ko baba vane vana 5 izvezvizvi funge kuti vakazosvika pakunodana nemumwe musikana anonzi Melisa womuraini mwana akakura mumashure mangu anenge 17 years neuchembero hwavo vakanotorana naMelisa iye mwana mudiki wavanga wakufambidzana naye vachidanana naye Melisa waye pandakamuendera ndikati Melisa sei uchida kundirwadzisa kuti nhamo yese yandiri kuona iyi uchiita sei apa ndaitotamba naye raundi pane raundi yemukando yatotamba yechikafu achingondituka Melisa waye ndaitoti kune vamwe vanhu naimi ko Melisa sei achindituka ndichimuona Melisa nin'ina wangu ndakatamba navana vatete vake ndikatambana nasisi wake chaiwo zvokutoti izvezvi ndikaenda kuna mai vachenai kana izvezvi vana vakamira apa vanonditi mwana wangu zvokuti vanhu vese vanotosvika kuti ndamai vake here zve vana vanototodza kuzoti havasi amai vangu vachindimiririra kose ari kudaro izvo vari kudanana anzi vanotoenda vachipuwa chii vachiita sei vachidya zvavanoda ini ndichisafa ndichishaya chinhu atori nevakadzi vake vairi
Alright, saka iwe wakazoendako kune mukomana wako waimbodanana naye. Saka zvadaro inini mukomana ndakatongomubvuma ndichitongoti no ari kutiko uyu ndomudziya ndakadana naye 2 years atombvira tataura kana zvekuroorana ndimamiss boy apa akunditi atenda ndakuda kuti mukadzi wangu dho handina hangu mari bhozi ari kuenda kuchikoro asati apedzisa chikoro chake handina hangu mari tatenda but unoziva kuti mari yeroora togona kuiunganidza tiri tese vanhu vekumba kwedu paeaster apa vari kunoenda kumba kwamama kwavari kunowonawo mama vanhu vese vanenge vakaungana like family yese tatongoroka kuti paeaster tinge tiripo saka inini ndakutongokwanisa kupinza nyaya yangu mudariro unopotizira unopururudzirwa toende saidi tsvakirai kuno zvinhu zvichibva zvangofamba neizvozvo nditoona tete vangu vatotumirwa mari yebhasi vatouya vaita sei inzira kaiwanano iyi ndakatobva ndaifarira plus murume wekuti inini ndine simba paari haana mumwe munhu kana akazarara pamba ndine simba rekubvunza kuti naye marara kupi ko vaipinda mbana 12 ndeiziva kuti vari kubvepo uzonziva kuti vari kudanana Melisa ko kana vanga vane vamwe vanhu vasingadanani navo vadanana navo kumashure kwangu. Alright, nyaya yako iyi ndikuinzwa. Saka izvozvo zvamira sei iwo bhozi yari kuramba achiclaima kuti uri mukadzi wake iwo uri kuti hana chakakuitira iwo kumba kwenyu vari kuti chinazvo nenyaya vanhu vekumba kwedu ichi tongoti chihure isi tikada kuisa nyaya iyi pajekerere ndakaitarisa ndongoti inini ndandine boyfriend yangu handamumbira ndaita murume handiti boyfriend yangu yandakafambidzanawo nayo andithreatena izvozvo zvemarimwe zuro ndakanga ndatokwira ndatobva kumba ndatofonera tete wangu taida kuti tikienda papolisi padombo kuairport kunotora peace order nina wekuti anga akusendera mameseji ende ari kundithreatena kuti ari kuda kundiuraya ari kutaura futi kuti akasangana neni ada kundiuraya ende ari kutaura kuti ada kutsvaga nhamba dzehama dzemurume wangu aexpose nyaya zvinova zvinhu zvisiri necessary ndakatopinda mumusha ndandisiwo kandigare redwe ko ndakaurayiwani ndakatadzirani inini ndakatadzirwa ndosvike ndindirwadziwa iya wachona akanzi asi unondasiyiwa kuno kwanondida here anonditora here semukadzi wake zvino ndoendowopa chingani ndine 23 years baba vaya vane 40 something years 47 years ndinonogara sei navo baba vaya vane mhuri yavo yavanokoshesa everyday unotonzwa wachitoti ndakuenda kumba kuratidza kuti kumba kwangu kwakuri kulodge kwechihure taingodanana hapana hama yangu kana tete kana mbuya kana ane tete vangu chaivo hanzvadzi dzababa vangu handambonge ndavaudza nyaya idzi zvazvisiri necessary kuti nditauke. Aiwa ndanzwa nyaya yako iwe ukambozama here kutaura naye kumuonesawo kuti chindiregera ndichienda kana ukumbira kuti ndakazoda ndakazama nepandogona napo kumutsanangura kuti ona iwo wangosingandidi pesa apa warwadziwa nekuti ndaita move on but pesa apa ndanjingogara wani ndega kumba kwangu kuenda kana pamba ndaigara kunoti landlord chaiyo ndakatozombosvika mumwe mwedzi wandakavafurira ndikati sekuri mukaona baba vazopinda hameno musi wavanenge wapindira munovatiko mari yerendi vachibva vadaro vachibva vanzi ndokupai ndiye ndokupai mwedzi yese ndichibhadhara rendi imimi ndimi muri mukadzi akafanana neni munemba yenyu handitika moti mune munhu kana kuti mune boyfriend yenyu rendi muchibhadhara iye paanoda kukukwira ndinogona kutonoclaima kuti akandirepa ainge abhisa kaini bhozi aingoyo ubva andikwira ubva aregedza kana kusiya kana dhora mumba apa atosvika mapoto pamwe unotombobika bhozi ndakanga ndakushazisha kuti nemi life yachona yakamira sei ndichimubvunza naiwe iyi ndo yatoti marriage here ndochiiji bhozi nini mwana wangu wekutanga ndakangomitiswa ndichienda kuchikoro ndamitiswa ndichienda kuchikoro ndaigona kuchikoro vabereki vangu vakati hatina mwana anoenda kumurume ndandiri mwana mudiki vakada kusungisanawo zvikazongopera zvikazokuda izvozvo takatotisiyana nazvo zvakatopera ndikaenda kuchikoro saka kuti ndinoziva kuti marriage nditori mwana ndikutolena ndikutodzidzira nditori mulena mumarriage handina chandotoziva nemarriage saka ndaitira kubvunza kuti imimi ndimani makore nadzo marriage izvi munogara muchindiudza kuti vakadzi ava hatisisina dzungu navo chingatondidzidzisai ndo here inonzi marriage ndo here zvavakaita marriage yachona vaibva wangotsika ukada kuti wangu wakuvhura musoro ukada kutaura ende munhu uya wekuti haadi kuudzwa zvine musoro haadi kuudzwa nyaya inoshanda iye chaari kungoda ari kuda kungondiexposa kuti inini nditadze kugara kwandiri handiti ndidzoke like kana ndiende kumba kwedu ndinosafa ndiri kumba kwedu kana iye ada paadira kuyazongondishandisa ongouya achindishandisa ndopedzera pamwe ndakutoti pamwe ndezvemushonga bhozi nensesa nditswa kuti waizite munhu asingade kude ihama yangu here yekuti anorwadzirirwa nini kuti haadi kurutera pamwe aingoita zvaaita but achikuda ake
but zvazvisiri necessary. Inini alright, handindini munhu wachona waida. Ini ndobva ndati inini wachona handichamuda. Kuda munhu hakurambidzwa. It's not by force kudanana nemunhu usingadi. Ndo mamiriro akaita life. Last update iyo yasewiki vachipa vanhu mari kuchechi yeAnglican. Zvakashata here kana kuti zvakanaka? Tinoti muruzhinji rengera zara comment section inge nyora kuti ngatirare svitsa shoko kuna sewiki nekuti road dzekuno hadzisi kuita zvipatara zvina zvinhu. But sewiki neho vakati handiudzirwe zvekushandisa mari yangu nemunhu hanzi ita yako. Ndiko here? Much love. Mavita.